Hi guys, unondifukira Richard the blogger uvanenge arita multimedia. Sabungana ndo ndilibuza namurova ore namusi ndidzoba ndiyafatira ndo magistrate court ndodzopa musi muzinda muzimu muwelwera kupapichezo zikhubu vachidova kudivonaza panda hakoti inoni ati ndozviumbura kanzoto ni refresh membura vewe ngaagasti wepapichezo zikhubu vozimwa baili vevava vakuyombera ndi baili ya utambudzira kuzekani mbasidzana vaviri mumwe wanenge wa 14 years ndicount mbiri kaula 14 years havana yaula wa last year ndi ye yatovuyisiwa hezinoni rape yezoni yemirandu inerozuranga zvino ti inerodzanga zvino automani na hula wari cape town ndi mumwe wari thungo heinoni yeradhangayo ndi heinoni yoite yawahafanoni venda ti so rojena palani kote richigeneraliziwa kupapichezo zikhubu vachiviziwa state vasungedzisa uri vakungokurisira panda date uri adove akuya divonadze vavotuma vari 30 mara defense vaana ri 30 zikuri then vavuyisa uri 13 avuya dadivonadze mbone vadove vakadenga zidirectives from dpp zviamba zvauri vadove vakanyenga ziinstructions zori murandu uitise hani tamusi ikakoti ikwiyo tamusi uye haikoti kana richinala kana ngotoraro ti vadova kuona zidirectives kubva kadpp zviamba zvauri richivuyanga zi13 radova vari kudova kuformini vonodziwanana kana havongoziwanana uri vadodova varimanda vangadodova varimanda abe kana rava ri vonowana pinduro ubva kadpp angotovana zvithu zvinji vona naappearance vaniyova a very brave appearance guys ndizvo zvakahawo murandu wavo wamuprofita pone pane voita application but defense yayatecheresa muimereri wavo vaya vatecheresa but avongoda vazviamba uri vova vachikuita application yamini so aringopedza rozvidiva zvivati zviamba zvaro zvimwe nazvimwe zvaikesi yeni yautambudzira kuzekani yapavhenda ritozvidiva ngazi 13 ndodova ndauya fanini ngazi 13 ndadza ndatecheresa uri hadaiti yani then ikosenga gai kana ikadhidova yatotuma yarimanda na usvikira richidiva uri dpp vari mene ngaihinuni case ndizvezvo zvendava ndodhira zvino namusi guys bye. Hi guys, unondifukira Richard the blogger uvanenge arita multimedia. Sabungana ndo ndilibuza namurova ore namusi ndidzoba ndiyafatira ndo magistrate court ndodzopa musi muzinda muzimu muwelwera kupapichezo zikhubu vachidova kudivonaza panda hakoti inoni ati ndozviumbura kanzoto ni refresh membura vewe ngaagasti wepapichezo zikhubu vozimwa baili vevava vakuyombera ndi baili ya utambudzira kuzekani mbasidzana vaviri mumwe wanenge wa 14 years ndicount mbiri kaula 14 years havana yaula wa last year ndi ye yatovuyisiwa hezinoni rape yemirandu inerozuranga zvino ti inerodzanga zvino automani na hula wari cape town ndi mumwe wari thungo heinoni yeradhangayo ndi heinoni yoite yawahafanoni venda ti so rojena palani kote richigeneraliziwa kupapichezo zikhubu vachiviziwa state vasungedzisa uri vakungokurisira panda date uri adove akuya divonadze vavotuma vari 30 mara defense vaana ri 30 zikuri then vavuyisa uri 13 avuya dadivonadze mbone vadova vakadenga zidirectives from dpp zviamba zvauri vadova vakanyenga ziinstructions zori murandu uitise hani tamusi ikakoti ikwiyo tamusi uye haikoti kana richinala kana ngotoraro ti vadova kuona zidirectives kubva kadpp zviamba zvauri richivuyanga zi13 radova vari kudova kuformini vonodziwanana kana havongoziwanana uri vadodova varimanda vangadodova varimanda abe kana rava ri vonowana pinduro ubva kadpp angotovana zvithu zvinji vona naappearance vaniyova a very brave appearance guys ndizvo zvakahawo murandu wavo wamuprofita pone pane voita application but defense yayatecheresa muimereri wavo vaya vatecheresa but avongoda vazviamba uri vova vachikuita application yamini so aringopedza rozvidiva zvivati zviamba zvaro zvimwe nazvimwe zvaikesi yeni yautambudzira kuzekani yapavhenda ritozvidiva ngazi 13 ndodova ndauya fanini ngazi 13 ndadza ndatecheresa uri hadaiti yani then ikosenga gai kana ikadhidova yatotuma
ya ri manda na u swikela ri tshi ḓivha uri DPP vha ri mini nga heinoni case. Ndi zwezwo zwe nda vha ndo ḓela zwone ṋamusi guys, bye.